Msuru changami. Ndoyo nenya yang pana apa? Nyeru kuziga ndekuti kupomerwa mhosva yekura yamwana wababa wangu apa. Pano kunditi ndakaromba. Kuye kuromba kwandakaita nokufa kwakaita mwana wavo vari kuti zvoni vabereki vangu varimo mukati vari kuziva kufa kwakaita mwana wavo. Vanoshaisa chimiro mukati menzvimbo yandigere baba. Zvokuti pese pandinofamba ndotonyara kana kutaura nevanhu vachinipomera mhosva yekuti ndakaromba uye ndakauraya mwana wavo. Saka ndauyawo kwamuri mambo kuti mugone kundibatsirawo tigone kugara zvakanaka mukati menzvimbo yandigere nekuti baba ava ndashaya mufaro nawo. Handina rugare nawo baba ava mukati menzvimbo yandigere. Ndiyo nyaya yangu yandinayo. Mira pamberi pedara mambo mutasi. Ndamira pamberi pedara mambo mutasi. Chokwadi. Zvese zvandichataura zvimwe zviri zvechokwadi. Ndikaimba chabatwa nemhosva. Ndikaimba ndichabatwa nemhosva. Mwari arimbatsiro. Mwari arimbatsiro. Mambo nyaya iri pano ndeyekudai so. Zita rangu ndinonzi Winda Socha. Nyaya iri panapa ndeyekudai so. Mwana wangu mukomana uyu akaita accident nemota achibva kuHarare. Mota yake ndibva yatsva. Same day munyina wangu anenzi Nomo Socha. Kuseni kwacho mota yake Benz Makex yakarohwa iri pachigayo ndiyo yakatanga kurohwa ndibva yapinda muchikabhana ndibva yafa. Mukomana uyu aibva kuMangura kumusha. Same day mota yake ndibva yaita accident ndibva yatsva ndibva pafa 1-3. Vana mai guru ndibva vauya kuno kwaMutare. Vasvika namai vari 3 nahanzvadzi yacho. Vasvika ndibva vati mami tikukukumbirai kumba. Kune nhau iripo maprofita auya. Vanzi kune mhepo iripo yasimuka mumusha. Saka itai musvike kupi? Musvike kumba tione kuti zvakamira sei. Ndaenda. Ndii muripo munhu mukuru ndibva ndaenda poshuwa. Ndasvika zvikanzi vanzi kune mhepo yasimuka mumusha. Kune mwana wanhu waishanda mumugomba wamakomanawo kwaRusape akafira mumugodhi. Hama dzake dzakaenda kuMozambique dzikanosumudza mhepo dzichiti maskiri Robson akauraya mwana wedu. Saka mhepo yakusumuka sengozi. Saka ngozi yakusumuka sengozi ndosaka maona zvinhu zvaita sevana vaita accident zvakadai so. Andi kumaprofita acho. Ndibva ndaenda kumaprofita acho. Ndibva ndanopfugama. Maprofita andibva vataura shuwa pane mhepo yaita sei yasumuka mumusha. Saka nhau iripo toda kuenda kudandi. Taenda kudandi tonyora mazita yenyu imimo kwaSocha pajira. Tanyora mazita yenyu imimo kwaSocha pajira. Toenda nawo kudandi. Tonoita munamato ikoko. Todzoka kunoku toita mumwe munamato watiri kuda. Tozosumuka toenda kuMozambique kwakaenda hama dzevanhu munhu akafira mumugodhi. Kati zvakanaka. Ndibva ndasumuka ndibva ndaenda kuchechi yandinopinda. Ndibva ndati kune nhau iripo vanhu vakanzi pane zvoda kuitwa ipapo. Chigeza munamato chienda unoona zvoda kuitwa ipapo zvakashata. Ndibva ndamanikidza munyina wangu anenzi Nomo. Fungano ndikuitinisira ndiperekedze nemota chokuchopa amboda kuramba. Ndiperekedze Nomo akada kuramba tsamba randiperekedze. Kasvika pachechi ndikabatsirwa. Ndabatsirwa pachechi ndikadzoka. Zvikanzi raita ada kuenda kudandi. Ndibva tasvika paye vakunamata maprofita aya. Ndibva ndavanyepera ndikati inini nechechi yandinonamata ndanzi izvo rwendo rada kuita iri rada kuenda vaona accident futu. Saka ini handisi kukwanisa kuita sei kuenda kushanza aishuwa. Pane mhepo yendaona futi accident nemuprofita ye. Saka ini muchiita sei chisarai. Kati zvakanaka. Ndibva ndafona futi kuchechi ndikati kudandi kwekwe handina kuenda. Zvakanzi zvakanaka. Iwe chiita uone zvada kuita. Ndibva vaenda kudandi. Hanzvadzi yavo iripo apa tozvara wedu. Ndibva vaenda kudandi. Ndibva vadzoka ndibva vatifonera. Ndibva ndashedza mwana wangu Innocent Ines wauya. Ndibva vanogara mwewo. Ndibva vauya maprofita vane 3 masupa nebute rawo nejira ravakawaridza pasi reblue nejira rewhite. Nana mai guru vanga varipo 3 vavaningina wavo. Ndibva vatanga kutaura zvavakataura majira ndeiri ranyorwa mazita. Ndikati verengai mazita panyorwa zita raani nani apa. Ndibva varamba kuverenga mazita. Ndikati zvamaita izvi ndaraSocha mupenyu. Akura asati afa. Baba wake uyu maskiri wacho ari kurwara ari kuchipatara akaita accident. Asati afa mupenyu. Imi muri varora muri kwaSocha.
Saka mhepo yese inimi yamuti muda kutsipika, muda kuda isungu zvidai. Munodi kushedza abereki vauye. Mwanzi inini ndini mukuru muda kuti mwana afike kuchipatara. Taura kuti itai chiti ndanozo enda unoona. Right. Zvikanzi saka isusu tichaenda kuMozambique. Tunoenda kune n'anga yacho yakaendwa kuMozambique. Kuda kufukudwa 15,000. Kana tatadza kuenda kuMozambique, tichaitira zvinhu zvacho muno. Ndoda kuti mune zvitira muno zvinoitwa sei zvikanzi zvinoitwa paguva remunhu wakafa. Ndikati guva ranzvanzi chero. Ndokati hey. Mumati kudini zvikanzi oh hawa ndafona kumba ndaifona ndichaupdata ana sisi wangu na baba amai kumba. Ndoko zvikuita vachimanikidzwa ndori mukuru ndimukuru yemuda kuti mwana afire kuchipatara. Oh zvakanaka. Ndibva vaita zvavakaita. Vakaenda kuguwa, vakaita zvavakaita. Munina wangu ndikamubvunza nomo chii nomo zvakanzi inini mukomanda ngoenongedzera muchiti kuti kumakuwa ndoko akaita si vakaita zvavaita akafona kuti kumba akataurira abereki ndo zvaita sei zvaitika ndibva vaenda vari 3 vana mai guruka vaenda nasana wavo 3 days mwana wangu ndibva afa asina kurwara mwana ana kurwara ndabata for mai guru mepo iye chii chiri kuitika pana ndakutoyerwa mara mutita muroi mutita mameno sekuranza vakarota ndaitoti mutita muroi ko aisi mhepo here yamati muda kutsipika kumakuwa iyi kwa muda kuenda kumakuwa mutsipike mhepo yamuti yapinda mumusha ndiyo yakonzesa mwana wangu afa asina kurwara ava kutondita rafu ndiri pakuchema kurufu havana kuya kurufu ndakachema ndega mwana wangu havana kuya ndakabatsira nasekuru vanogara kururawo polisi ndakandibatsira nerora ndakachema ndekurufu havana kuya ndikati mimi muri varora isusu ora baba havana kufa upenyu varipo ndavatumira mari ebhazi kubva mumangura wavo ndakakura muno mamutare baba vakandisiya 1997 asisandazinzwa ini muno manikalenti ndakagara pachecheche kupi munomo vachiendawo mangura nini wacho kuti vauye ndini kunotera ichadzoka here pane zvataura nemumanga ichadzokera pamwe wakanga nokuti ndinodzoka ndimuya nezvaataura handidzoki zvandikutotaura ndizvozvo mwana wangu ndibva afa mama saka ndichazivi inini kuti munhu uyu amhanga handiti wanzwa zvaataura zvataura uri kuti kudii nyaya yamhangava nemunhu iwana umhangava nyaya uri kupindura semunhu amhanga kutaura zvakaitika unopindura zvataurwa nemurume akunza kudai then tiendani direct ndizvo tiri kuda zvakanaka nhau iripo ndeyekuti takaramba chinenge takationa imukomana inimi accident yakaitika sentei murume uyo ati iwewe uri kumuti anoro uri kumpuma uri muti asisa kugara uri kupuma nevabereki vake uri kuti kudii nenyaya yatauriwe kana nenyandozomhangaraka ichazouya rimwe dare womhangara pindura nyaya yemurume tingaswera mambo pakarotwa hope dzakarotwa ndiri parofa alright nyaya iripo mambo inini uyo handisi kumpuma uroyi mukomana handitika mwana wangu handisi kumpuma uroyi asi kuti akazvipuma ega akazvipuma ega uroyi nezvaakaita saka zviri kuti taura padekoni panyi sorry changa hausi kumpuma uri kundwenga ndwenga udenye aiwa handina mwana uyu ka handina kumupuma uroyi manzwa baba handina kumupuma uroyi zvakaitika izvi handizvere nemhepo yacho iyoyo yakaitika iyoyo ndiyo yatira kuziva mukomana pandakamutinda tifambei akaramba wakomana iwewe zviri kutaura kuti mwana wako wakafa zvakonzerwa ndiye haasiriye imhepo yakatsipikwa ndiyo yatira kuziva ndakavati ngatikurise mhepo yacho tizive mhepo yacho ndiyo yatira kuziva iri kutsipikwa nyaya yenyu payatangira yatangira padumbu ndosaka yodawo kunetsa because hazvirevi kuti every time paunoripota nyaya ndiwe mucheni unokwanisa kumhanya kuya kumhangara nyaya uri iwe une nyaya titesandii isusu kuya kudarika handi kuda kuona kuti ane mhosva ndiani asi kuya kudari uda kuti kubatsirei kuti mugadzise zvinhu zvikuita sei zviri kunetsa because ishu yenyimi maisiri pekupumhana chete handipo pane nyaya asi zvakaitika kumashure
ndo zvaakuita kuti mupumani. Saka izvinoda kuti tese tione kuti sei zvinhu izvo zvakaitika kana kuti zvakabvumidzwa kuti zviitike. Because chatanga hani kufa kwemwana wako, chatanga accident ikauraya vanhu vatatu, chatanga kufira kwemunhu mumugodhi, mwana wako asati aita sei andizvo. Saka pakafa munhu mumugodhi, pakafa vanhu muaccident, mukabva madini akaona. Ndipo taona kuti in the process, pamamuchita process yekuda kuti muone kuti chakonzeresa kuti vanhu vafe neaccident chii. Ndipo pakabuda nyaya yekuti pane mukomana akafira mumugodhi. Mumugodhi wani weuyu. Saka nyaya yedu iri pekuti chabuda kutanga kuziva ndechekuti imi gara imi pasi pavo mambo simungai mune here munhu akafira mumugodhi wenyu? Hamuna kupindura. Mukati munhu akafira mumugodhi angasiri wangu, uri kuti une here munhu akafira mumugodhi mako? Mune munhu akafiramo. Thank you. Zvatopera. Izvo munhu afira mumugodhi ndokubva madii? Pakafira mumugodhi inini nanganisipo ndakaita zvokufonerwa. Ivi nyange pakufonewa uri pafoni wakapa futi decision. Wakapa decision yekuti chii? Takaenda kumapurisa. Endea kumapurisa because haupo kai. Ndofunga ndakasvika pakafa munhu. Ndasvika takabva taenda kumapurisa. Taenda kumapurisa munhu obva abudidzwa. Obva aendwa naye kuchipatara. Munhu obva anoitwa postmortem. Munhu aitwa postmortem paona zvichiwa takafira chi mumugodhi. Afira mumugodhi kudaro hama dzake dzakauya dzida rubatsiro kwandiri. Ndofunga ndakasaplaya zvese parufu ndini iroro rufu iroro kubva kukofi nekusvika kuchikafu. Ndakawajoinira funeral police inonzi So John. Ndouya kanovavigira mwana wavo. Okay. Izvozvi right. Mapedza izvozvo handiti mapedza izvozvo zviri kureva kuti iwewe uri kuziva zveshuwa kuti une munhu akafira mumaoko ako ndizvo izvo munhu afira mumaoko ako besides zvekubhadhara maexpenses efuneral nechi handiti chiwanhu chamakaita makaita chiwanhu chei chekuchenura pamuta sei muwe ndozva kuti magwenja munoenda muziro wani munoti pafira munhu ndo panuna ndo pane mari ndo polisi yenyu yekuti pafira munhu ndo panoita sei ndo paakutapira. Chatakakwanisa kuita isusu takaenda kunobatsirwa tiri varidzi vesechi vegomba. Ipapo pekuti takaenda kubatsirwa tiri tese varidzi vegomba, chamamuri kubatsirwa mamuri kubatsirwa chii? Nyaya yatakaita ndekuti kufa kwakaitika pamunhu kwa vanhu vaingotaura taura zvakawanda vanonyanya kufa kwakaita munhu, uye patinoshanda pacho tinoshanda tiri pamaini. Saka taitaurwa nyaya yekuti toda kuvharirwa chi patinoshandira izvo. So paitaurwa nyaya yekuti tinovharira patida kushandira apa ndopatakazobatana sevaridzi vegomba takati ndo ngatifambei tidzikise chi nyaya dzekuti tiwane kushanda. Saka nyaya yenyu yanga iri kuvhara vanhu musavharirwe gomba, asi musiri kufambira nyaya yengozi kuti mugadzirise ngozi yamama nayo. Because you were worried about kuita mari, but musiri worried nemweya wemufi. Ndofunga inyaya yepfungwa dzechidiki pakuti munhu kuya kwaakaita kubasa vanhu vanoita zvokuti vanouya vachingotakura mashaka pamaini vachingoenda vanongotakura mamainzi akawanda. Saka musiwo wakatsvagaona vakomana vedu vanotishandira isusu musataura uchinyepera kuda kusimplifya ba kuti vakomana vanotakura masaga akawanda. Vakomana ava vakomana wenzee ndivo vamunoshandisa nzee kuba. Vakomana basa ravo ranga rindere kuba. Ndizvo handizvo ndizvo taura chokwadi kuti ndivakomana wenzee.
ndizvo handiti ya ndizvo vakomana wenzeni right saka isusu our question haisi yenyaya yebasa rake raiita handiti asi mukomana azoita nze wobva afira pani penyu handiti saka imimi na responsibility yenyu yekuchenesa chigomba nemweya yenyu imimi saka iwowe after wataura kuti paita accident ndobva panzi pane mweya wabatwa kuti ndiwo wasumuka mumusha wakazviudzwa here izvozvo ndikazodinzwa after 3 weeks because inini ndakutirwara my question haisi kuti wakazvinzwa after 2 days after 1 week after 1 day ndati wakazvinzwa here kuti mumusha mune munhu akafira mumugodha nemweya wasumuka mumusha ya ndakaita zvokunzi wakanzwa ka wanzwa ndokubva wadii semuridzi wenyaya chatakangokwanisa kuita ndechekuti vabereki ndokakwanisa kufambira nyaya idzodzo kusanganisira nevava vagara ivava ko wabereki wako ndiwaifambira nyaya idzodzo seko iwo uriwo muridzi wenyaya muridzi wemaini wabereki wakubereka kuti ndiwe saka wabereki wako waipinda papi apa wabereki wako waikwanisa kukuadvaisa chiri kuti mwanangu zvinhu zvamira zvakadai chidai andu chinhu chauya mumhurika chakubaya mumhurika ichi ende kumhuri chabva chataura kuti pane chasumuka chemumugodi handizvo saka munhu aifanira kumhanya pakanzwa kuti pane chekumugodi chasumuka ndiwe because ndiwe akanga waine katuri kwakakonge mumugodi ndizvo handiti asi hauna kuzviita because ndazwa bamba wao kuti patakati ngatifambe kuti dambudziko radai hamuna makaramba imimi kufamba avataudza nene tototaudzirana panapa ko pamaizoronga nyaya dzese dzekuenda kudandeni kuenda kumozambiki nechini aironga nyaya idzodzo ndiani vangatokwanisa kutsanangura ndiwo hauna umboizwa here nyaya iyo yandakuenza akaronga nyaya yekudandeni ndiani paive pana sekuru wake hanzvadzi yamai vacho nana amai vake 2 uye anga tichipatara kugeneral hospital mwana asikiri ndokusona aiva tichipatara mai vacho iwawo sekuru vacho vari kupi varipo ndakati vauya varipo namai vachasi 2 ana maizoni vane kubva kumagoroba vana kuuya uyezve vanhu vamugodi sandi 1 chete akafa mugodi makafira vanhu vakawanda vanhu vangari vakafira mugodi tsanangura pane 1 akafira wamaita akafira mumvura izvo 2 kune akafa andikuziva akafa uyu mukomana wokudona uyu madhindiri wokufamba emanje 3 wewokwarisape wacho pane umwe futi ngatifambei munoita zvinhu zvei 3 chete handiti so tisati atoenda ku wabereki wako ari kupi wabereki wako iwo ngauya wabereki wako ngauya dzese ngadziuya ngadziuya imimi ndimi baba muri sekuru yeuri handisi imi muri baba mukuru ndibamunini baba wake ndiye mukuru baba wake ndio festival baba wake ndio uyu ndiye baba wake ava ndio festival yomba womudana o baba uri isusu ko baba wake usho nje baba wako watoripo varipo ndakati ko mai ari vari apa mai vake right mbuya vari mbuya kumba vanhu vari kugara vatuma chembere vane mbudzi kupurazi kwavangosiwa no it's okay nyaya iri pana iri very simple nyaya yenyu imi haichadi kuhandirana yada kutaura nechokwadi zvama muchiita zvese izvi zvazviri wrong because kana muchiti mugodi makafira vanhu 3 mhani mweya vavanhu 3 mumusha mumwe uchakupedzai if you are not careful saka imimi baba ndafaura kuti baba muri chii muripo saka imimi sewana muri ipai baba chigaro chana chake handizwa iwe muzukuru ipai sekuru chii
chigare chake akutaurire zvekuita kuti mungadzise zvinhu chii mumusha, because mweya wamanguita nawo kwamakuenda kwakashata ndiko kusundidzirana mweya munopera ukaona mumusha makutanga mweya wekuti vanhu vanongofa vasina kurwara isaini yekuti maakutanga kurasirana zvinhu. Saka murasirani zvinhu zvamunoziva, gadzirisai zvinhu zvamunoziva kuti zvokuite sei zvinake. Ngozi haina umwe mushonga yangozi kuita sei kuripa chete, hakuna chimwe chinhu. Saka hazvibatsiri kuti mupere, asi iye iri kupedzai muri kuiziva, then you choose to ignore. Because kana mutoziva kuti mugodhi waine 1 3 4 5 wafira mugodhi iwo, ndosaka ndati awa pfungwa dzavo ndedzekuzi pari kufira vanhu apa ndo pane chii, ndo pane mari, ende hawabvipo vanhu vachatoramba vachifira ipapo. Of which handizvo ngatisakudze mari kudarika upenyu hwechii. Izvozvi mwana aenda kufa haana chanoziva, ende haana mari yari kudya yegoridhe iro. Chii chaakaenjoya mwana iyeyo pamari iyo yamuuraisa? Hapana. Vamwe vari kufanira maaccident, vamwe vari kufanira chii chauri kubhenefita kubva kumari iyoyo chii? Hapana. Asi munhu wani ndiwo wega urinakirwa nechii? Nemari yako, which is wrong. Tiri vanhu ngatisamhanye kuti tiza kubva kuchiwanhu. Kana tiri vanhu ngatiteedzere zvinoita chiwanhu kuti chinoda chii kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakadini zvakanaka. Imi baba, ndimi baba nditi, musape mwana mukana wekuti akutongei akutaurei zvekuita, because ane dambudziko raiti mwana ndiye ari kukunzira dambudziko. Asi mukamupa mukana imi nokuti iye achikutaurei zvekuita zvaanoda iye, hakuna kwamunoita sei, hakuna kwamunoenda. Ngozi haina basa rekuti une mari kana kuti una mari. Ngozi ingozi. Tite zani. Saka imi mwana baba na baba wenyu chigare pasi, nyaya yekuti bude pachena hamuiti zvamunoita zvokuti makutoenda kumakuwa mutoende mhosva yangu imi akakupa mvumo yekuenda kunotora ivhu mumaponde. Vamwe vacho vanakuya maiguru ava akakupai mvumo yekunotora ivhu pamakuwa ndiani? guva risiri renyu. Guva risiri renyu ende guva ridawo zuva kuti guva ramakatora ndiripiro. Ari kupima iguru wacho sumukai guva ramakatora ivhu ndiri. Yes. Akaenda makuwa akaenda makuwa ndakafambira mwana wangu chete chomakuwa zvauta banini mwana wenyu makafambira chii? Ndakafambira pamusoro petsaona yangaitika mwana wangu ndakaenda kamuna kuchipatara ndikati ndoda kunzwa tichikundetseka mwana kusvika nguva yasvika kusvika chii chiri kuitika. Makafamba mukazi chiri kunetsa chii? Ndakafamba zvikanzi mukomana uyu vanhu vari kumutira akaromba, asi mukomana udi haana kuromba. Mugodhi muno munhu akafira mugodhi, vanhu vakatakura munhu wavo havana kutsvaga chakauraya munhu, asi vakaenda chimukomana achekedza chi mugodhi, asi mukomana hapachaakaita. Ndikatiwo zvikanzi asi ndaona pamukomana uyu chiripo ndechekuti ane shava iri kushava ndoribaanzi ruchiva chasango ruchiva ane shava iri kushava. Saka shava iri kushava shava ndo rinoraya vanhu. Ndikati hondochitenoishava ndakabata ari chii ndakabata ari mwana mudiki ndakabata ari mwana mudiki kuti mwana ane chii ane dzimuri pari. Izwa izvi munonzwa zvamunotaura anga muona zvamakaenda kutsvaga handizvo zvamakadzoka nazvo kuma. Ndobva ndauya ndati zvamakaenda kutsvaga handizvo zvamakadzoka nazvo kuma. Andizvo makaenda imimi pamakaenda kubatsirwa, intention yenyu yanga iri kuziva kuti chii chaitika kumwana, kuti mwana apinde muchii mutsaona. Pamasvika mukazi reason yapinza mwana mutsaona chii? zvikanzoni pane vanhu vakatakura mahame omugodhi ndo vakonesa chi zvaitika izvi nemhosva yekuti chii
musamutengema kana kutsaya kudefenda position ndikuona muri kuita dambudziko rekuda kudefenda mukomana muri kudefenda because kana muchintaura ivi kuti chiri kurwarisa mwana wenyu mimi handiti wanhu wakatora munhu akafira mumugodi mamuri kuere mumugodi saka zvinoyapa muri pakudi saka zvauya kumwana ingodi mwana wenyu hamo mumugodi imimi hamuko mumugodi handizvo wanhu wotakura mwana wavo wafira mumugodi zvouya kwamuri ndati mhepo yasumuka iyoyo yazi mhepo yaani ndopamukautengeupi ani muri kwenyu totopera saka muda unzenga chicha ndamadora munhu pasina munhu ani makaudziwa handisi asi zvamakaudziwa hamusuzvida pa zviri mupfungwa dzenyu nezvamaudziwa zvakasiyana akambona ndona orit mirai mapedza handiti mataurwa kuti mwana uyo ane shauri kushava handiti mhepo ndiyo yasimudza zvoisi handiti imi mamaze chiita isei kuti mwana wenyu apora inini ndakauzobamina ndati makanzi taisei kuti mwana wenyu apora mukazigadzirisai munotaura kuti makanzi taisei sei makadzadzisai sei aiwa saka mamaenderei izvai mbuya ndinoda kubatsirai wakadzi wakawanda munoita problem 1 munodhiraivhwa nemaemotions munodhiraivhwa nemaemotions anozokukonzeresai pamberi zvinhu zvamakamhanya kotsvaga handi zvenyu waridzei musha waripo imi mungadzoka imi mabva kwamabva kun'anga dzenyu nemapostori enyu kuya kutaurirwa kuti waridzei musha kuti kwandafamba chitenzerai zvandikuda inini muite zvandikuda irai ndimi mataura kuti mati makabva kun'anga mabva kun'anga yenyu makaenda kwabamunini mamunodza kwabamunini ndati mamunodza kwabamunini kuti chii because pamakaenda mirai pamakaenda munozwa kana mamuri serious nekuda kugadzisa problem pakaitika problem yemwana maifanira makaenda kuna babamunini musvikamoti babamunini zvaitika izvi ndandofunga kuti semhuri dai varume mavhuita maziso mafamba baba munini newaningina wake nababa wake wogara pasi wodi wofamba chini wari pamwe chete izvo makataura baba munini sezani makamutaurira ndati sezani baba wemurume wemutaurira makamutaurira iri mudzi wemusha takati varadzirwa sasvasvo na baba kwenimi mama mutumwa ndiani kuenda aiwa mirai hamudzoki muchiita report back musina kutumwa takanzoni mirai mbuya ndati mbuya kana mushuya koripota back means matumwa andizvo you don't report back uri munhu asina kutumwa chamamuita report back kuna vanhu vamusina vamukumbira kuti muri kuenda kun'anga chii aiwa ini ndakati zvandabata zazvi izvo makaona mabata zvi zvenyu une makaunyarira zviro zvenyu makazopa senge advice kusamotaura ndafamba madii mambofamba mamboona zviri kuitika izvi meso kuona kuti rumeni chii chiri kuitika mamanyarirai asi imba kutoziva nototi mhaa kutobva makutora mutopa rumozdirective ndatozwa ndatodzoka matumwanana vakadzi kusasongwaniseba mumisha misha isi yenyu bati
Anizwa mhepo yabuda fine ndaizwa chigarai pasi saka mwana wenyu apora here ndikona gumbo rake rakutsika saka ndati mwana wenyu apora here pagumbo rake madhadha ndine mubvunzo hana apora pora asati apora which means dambudziko muchinaro pora ndatisaka dambudziko richiripo dambudziko richirimo mushana umwe wacho ndiani futi akafamba wakaita kudandi ndwari taureba Conservation. yes munopostori Inini sasekuru mkomana vita jonsi tafiri cha sango sa sekuru ga resource na tevara va winter socha tunga pakatika tsaona mkomana uyu takafuna ndiri kuharara ndikati baba nyaya ndini baba ndini muripo ndikukumbira kuti mine sani sababa vakata izvezvi ndichiri kumba sandasvika kuchipatara ndikati zvino inini sababa kana mwana aita tsaona vamwe vadiki vese vasvika ini sababa samasvika kuchipatara zvoreva kuti kudii zvikanza tsani zviri munzira kuda sei kuenda kuchipatara ndira zvakanaka endai muna kuti zvipi zviri kuitwa kuchipatara zvinoda inini chiwa mukwasha akaenda yasvika kuchipatara ndakabvunza feedback akandiudza kuti no mukomana diki ndamuona asi ndine wanisati ndaona saka zvakanaka chiwa takadzoka ratino baba inakona kupinda mberi penyu ndiri mukwasha ndiri tezara ndiri mutoro ndigoni kupindira mberi penyu zvikanzi asho zvakadii zvakanaka asi manyaya iko ndiye kudai sekuru vandiri sekuru inini ndaita mudiki handisati ndambomirira nhau dzakati sidzidzi asi ndakukusunungurai imimi satezvara sasekuru wemuzukuru mwana wenyu ndikukukumbira iwo kuti mudii mumire pamberi pemwana uyu nekuti zvinazomire zvakanaka ndikati mune imwe makambomirira futi handisati hangu saka sei makazvipa simba rekuti mwe makura zvinhu makumirira nyaya iramba kuti baba wemwana handina kuzvipa hangu simba pamusoro asi because from the way to go ndima mutupa direction meaning you are getting some power from somewhere. You're getting power from somewhere. Because from the way to go ndima mfonera kuti usataenda kuona mwana wachipatara chi ndiwo wamfonera futi zvapapi ndiwo wamfonera kuti wasvika kuchipatara andisi ndimu takambomufudza ndimu takambomufudza baba wemunhu muridzi wenyaya chaikupai simba rekufudza mukwasha chii unomprofita kuti makakumbira here kuchechi kuti muchamboenda ungano kuti ina ndakakusvika kumanga but ndima kaenda kudandike ayo izwaisekuru dzekwenyu mambopedza here kwenyu imimi dzekwenyu chaidzo mambopedza here hamusati ati asi mbwa machona kuti mimi ndi munopedza dzekumukwambo mukwambo unowanikina wake nababa wake nemhuri yavo waripo kufunga kwenyu imimi mukwasha wenyaya kutaura chokwadi iri pakati asekuru ndi makuru akaimimi dzifambiri mangu kuti yanga iri fevha kuti inyaya yese kutanga apa mutora nenyaya 1 ko dzimwe nhatu dzataura pane makuwa matatu ka imimi yamakafambira kune mukwasha ndiye chigana kwandiri inini ndinoti ndeye kutanga nekuti ndo yandinoziva sandisarutaura sekuti makaenda kukandwa mudziva rakazara makarwe because imimi mataurwa 1 asi dzabuda paingana i3 imo mazifambira i1 andizobamba ndinotenda kana ndakaita kukanda ndio zvandikubatsirai ini kubatsirai rakamwana ini ndatidana harisiri kuti ndinokusangana nemotaro asi ndinobatsira munhu umwe naumwe aone kuti iwe shamwari pauri hani pako baba izvi siya izviita izvi siya izviita uye zvinokumonera
Kuza kone zvibabosho zvawagara ka watobata rushayiwa zi kuza tata ina nezvindoziya security yakaita izwe security yaruziva rukukaita kwato sekuru ndiye yakaita nemuzukuru wake kupi kudani ko imi kufunga kwenyu sei baba wacho asina kuti munina wake uyu aende nemwana kana kuti baba wake uyu aende nemwana ndoda kuti tibatsirane ndoda kukuonesa ibazi kuti pamwe pacho sekuru pererai pekumboita hanzvadzi yemukadzi wemunhu adzi mamatoperaipo imimi majena imi hanzvadzi yemukadzi wenyu ndiyo iri kuenda mumapostori nevana wenyu. How do you take it? Kuti mimi hanzvadzi yenyu hanzvadzi yemukadzi wenyu imimi ndiyo yaakuenda nevana wenyu kumapostori neng'anga wachigadzisa ngozi yemumusha menyu. Imi murimo asi tezvara wenyu imimi ndiye anouya kufamba nevana wenyu imimi kugadzirisa ngozi. Taura mudhara ndiwani akamuzvaitira baba akamuzvaitira kuti imimi zviise muposition yemukwasha wenyu kuti imimi mukwasha wenyu imimi woya wotora vana wenyu imimi woenda navo kun'anga nemapostori wachida kugadzirisa ngozi yemumusha menyu imimi imimi hakuna chivanhu chakadaro, hakuna chivanhu chakadaro. In as much as muchida vazukuru venyu asi hakuna chivanhu chakadaro, hakuna. Because nyaya yemudhira nayo inyaya yerufu, ine rufu muchii isaka hendliwa zvakanaka inopedza chii, inopedza mwana. Saka kana muchiita zvinhu tarisisai gravity yenyaya yamunoda sei yamutakurana nayo musati maita izvo zvakambataura mamusikatozvizivi kuti nyaya idzi dzitori 3 aizomani. Saka ini ndikuti chete nyaya irapa ine zimashi zvona sekuru vari very critical mukurarama kwedu, asi pamwe pacho kana tiri vana sekuru ngatisapinde stereki munyaya dzawakwangu, because imi munofanira kuziva kuti muri womukwambosa zvimwe chete zvikaitwa kwauri munozvigamuchira. Andi nyaya irapa iri very simple, muri kuda kufamba semhuri, not as individuals. Hamusifanira kufamba as individuals, muri kufanira kufamba zvamakaita ipo pano mobva matozwa muri pamwe chete kuti nyaya yedu yakadai mobva mapiwa direction kuti maakudai. Because seomirira zvakaita mhuri dzacho dzevanhu vakafa wese dziri 3 dzofanira kunge dziri pano. Imi munodziziva here imi mhuri dzacho dzevanhu dzokufa ne vavo 3 ne sikazive accident vamwe futi ka 3 which means number yamautatidza ye6. Saka muri kungoziva here kuti chamuri kubata chaichai chii. ndakavataurira kuti variko vapenyu ava vakuru vari kuna umwe mukoma futi akasirwa neuyo ariko mutori mudiki ndakauye ati hei ndaudai mandatodzingwa pamugodhi pakamugodi wedu aumaine but zvakaoma ndaenda chimirira kuna Mr. Boy akumaina ndine munhu gara muno chipapazva mugodi uri kuasi benalo adit big mind uri bachi uri west benalonga west Congo. Une mapepa here mugodi ino mining view kuti une mapepa here mugodi uyu iwe uriite mugodi
nemapepa pamusoro changamira Yes. tinomaina tiri anda kamba Company. nomaina tiri kumetalo Company metal. Saka metal ni kulipotelea magenge. Saka waya iko limiti yo mine. Kalele metal. na uri kuitika panapa ndekuti Izomba mimi. Taura chakwa. Uri kuiti iwe mine yakushamba dzakuse iye mine metal. Muri washande here kana kuti you subcontracted nemetal. ya tiwashande ziti Saka muri ndei pakudi. Ili kuja kupata expenses yona ufika kumbe nemetal. Muri wanani? na uri kaitika ndekuti ndofunga kuseti kwati kushanda isusu takazotanga kushanda tiri anda Zambia tinomusanga kushanda nemayuthi kuseti kwati kushanda isusu Izwa. Ndosaka nditaura chokwadi. You are mixing these things. negomba Kana muine gomba ramakapiwa nemetal. Harisi nemetal. Uzi ndazwa kutanga matini igomba renyu muri wangananga naveni. Igomba renyu. Kusvikira pekutoti pakafa wanhu watatu ndima muri badala expenses for everything. Saka metal riri kwana papa. inawe kuti matangira zvakaita takapiwa nemetalo shanda tiri anda kambani then metalo ikabva inomira kushanda tobva tangosara tiri pamugodhi wedu isusu Saka hausvita. Ndosaka ngozi iri kuyava kuti. Ungati FDD independence by yaifika pasi pemugodhi. Iwe yakusha kweni. Iwe yakusha kweni ngodi. pamusoro echangamiro nini kundura tiri ari panapa ndoda kuti baba vandisunungura Aiwa. pamusoro Izwa. Ndosaka tatotaura dara imwe. Iwe usunungukika. Unofanira kucheneswa pamberi pevanhu vese. Uyu kauri wamwe wacho wese vari mwanikwasango kutaurawo nemuromo wavo asi hana dzavo nepfungwa dzavo wari pamwe chete nemuromo wavo asi uyu murume ndiye akazokwanisa kutaura asi vamwe wakadii wakanyarara asi mufungo wacho umwe chete because mai ava varapa wane mwana nepfumbo risati raporana nhasi kufunga kwako iwewe wakavatarisa wari kufungei newe because wakatotauriwa kuzi mhepo yemugodhi ndiyo iri kuyauraisa kwadza mwana wako asi haana kukutaurira handiti asi ari ipo paba ari kufungei because akaudzwa kuti mhepo yemugodhi handiti asi haana kukwanisa kukutaurira iwewe kuti chamwari mhepo yako ndiyo yakwadzisa mwana wangu akaenda kutaurirani baba munini uyu mhosva yake yayekuti wakazorwadziwa kuti mwana wake wabvafa asina kurwara ndobva azokwanisa kuzvitaura nekuti warwadziwa asi iyo yekutaura nekuti arwadziwa ichi mhosva warwadziwa mwana wake wafa ende chinhu chataurika mumusha and there's only one way you can prove kuti zvechiwa iwoyo you are innocent or you are guilty tiri kuti isusu ini uyu akataura iwe unofanira kucheneswa kuti handiwe handiwe asi iwewewo unofanira kuziva kuti pamushaenda ukabatwawo kuti ndiwe you should be prepared kugadzirisa zvinhu kunetsa muchii ndakazvipira ndosaka ndikuti usaite attitude yekuti wazvitaurira ichi attitude yekuti daenda ndini ndaitoti apa pamini zvamakatoitawo makagona mabva matoti paplatform yekuti mhuri tese tadii taungana tabva takwanisa kuungana iwewe is now up to you kutokumbira mhuri kuti mhurika mukutsvaga mamwe mandikuita ndo zvandakasangana nazvo munhu wese woziva detail rekuti zvechiwa we got this problem mufamba muri chii mese nawo as family muchigadzirisa chinhu or else zvakuitika manjira munokwanisa kugadzirisa ngozi 1 asi muchiramba muchingopera yaimwe yakuita because ngozi zvadzinoita bamwe dzinodaidzana ngozi pana 1 yatobuda mumusha dzakutouya dzakadai kana muri zva kuti mune nyaya dzamakaita chingogadzisai nyaya dzacho dzese ka 1 3 3
then motangira papi motangira ipapo ende chimwe chinhu chandinoda ndikutaurira iwewe ndechekuti usatembe vamwe wako waukushanda navo usawatembe because kana muti munoshanda muri 5 kana 7 andizvo ndimi waridzimba ini muri 7 asi ngozi yako iri kuya kwauri chete sei unofanira kuzvibvunza chimwe mubvunzo wamwe wako wakakurwa nzee una rudo wamwe wako wakakurwa chi nzee handiti wakurwa nzee ndobva waenda kunobva unovhara kumusha kwani kwakasara kwakavhurika chete ndikwani ndikwako dai wamwe wako kwese kwakangovhurikawo sekwako munodai muri pamwe chete nhasi makamira mese apa nhasi munobatsira munhu wakomanagaridza chii ende my advice to you ndekuti endei mogari pasi imi vakomana vemainazvo mese makadaro muita chiwanhu pamainazvo kuti mweya werufu ubve pai ubve pamainazvo asi chiri kudiwa right now chachekuti chinhu chamumhuri ini handisi kuti ndikutsvagirai kana ndikuita sei ndikudii andizvo ndikuti inini chandikuda chiri chekuti makadai chiendai pamuri kuenda makangoita zvamakaita mutaurirwa chii chokwadi zvekuti uyu nhasi wauya nemupostori wake wekujohani narangi uyu nhasi wauya nemupostori wake wekandibai uyu wauya nemupostori wake wengotsvuku uyu nhasi waenda kwake izvo zoitai sei siyanai nazvo itai chinhu wani chamaromba kuti kana mati nhasi tiri kuenda kuna uyu moenda mese moenda pano umwe futi moenda chii mese moenda pano umwe futi moenda mese mochiziva kuti chokwadi chachakati mohambapihwa chikundiso munenge mandisunungura moita izvo ndosataura kuti nina mari inonaka kana isina chipomero noti kana ine chipomero kana ine chipomero vabambonya mukatenga Land Cruiser V12 latest asi uchuti wavhura dhopinda muri kaire wozvakazvaka kuti mangwanani bambo mauya haufari asi isu tiri kunze tichiticha sei tichiti wakomana mufana akapenga anofamba neV12 asi iwewe waungoita zvokuti V12 ingokutore pauri ichikuendesa parudii oda kwedu you are not enjoying the life. Enjoy your money asi you only enjoy your money kana ine peace of mind. Ende kana marelations ako nehama dzako akadii futi akanaka because zvizvika unokwanisa kunga ukapa munhu ka $100 izvi iyo madhalari apa norapa yo madhalari apa ukamba $100 munhu anoprefera kuirasa mumizi because to these people is dirty money. Ukatopa munhu mari izvozvo izvi mumhuri mako ari kumwa kuti kurasirira ino ukatozviona ufletika pana anombokumbira mari iyo anipera wakawandisa kundiweva vanhu vanisingatokoa ndosado kutaura arikona nditaura kuti iwo hausuita sei hausi kukumbira mari sei wasi kukumbira mari vari kundinominata kuti that's not the issue. Ngadzisei ukama iwo saka iwewe ziva kuti uri mwana uyu ndibaba izvozvo sakangana uyu ndiani uri mwana uyu ndiani ndibaba munin'ina wababa wani wako iwewe unokwanisa kusamuda uyu asi baba wako haagoni kusamuda uyu munin'ina wake izvozvo hauzokwanisa kuzibviseka munin'ina wani wake iwe chatisingakwanisi kumubvisawo panani pane munin'ina wako iwewe hatikwanisi kubviswa because ndimi wamwe chete ende possibly hatikwanisi kubviswawo pana sekuru wako because ndimi mai wakowo asi izvozvo zvichisagai zvekuita dai kuti panapa wakomana pana hapo here maitombobuda moenda panzara makaita zvamakaita mombobatsirwa mombotangira ipapo then mozoenda kumberi kuti muite direction yechinhu asi yekukumanayo is out of my emotions nechii
but otherwise important thing ngatigadzise chii chikachibude pachena moziwa kuti chikunetsa chii mogadzisa as a family pasawe nepachinosalira because wotendeka kutora ivi uyu anombomira bo pakafa mwana wake anombomira bo pane dzakatotambawo uyo maiwo pakakwana mwana wake uyu haanombomira kuti mweya mugodiwa wakagezwa wakakafuwa kaiswa muchinjikwa wake cheni achitaura zvaitaura zvakasangana sekuru vanabva vada kuendera kudande mhara wanoyawo minamato yavo yavari kuita ri kuendera nani nawo but zvese zvazvidii hazvibatsiri itai minamato umwe chete titeza titi sekuru itai minamato chii umwe chete mwesozoti nyaya ndaa yakaparwa yakadii yakaparwa chasara kuti ite sei iripi moipa kuri chii pamwe chete because mukakata zvekutamba kupera munopera asi hapana chinorwadza sekupera nechinhu chamunoziva zvinoitika anotanga kushungurudzika ndiye asina mari because ndiye anokandirwa kwakawanda wane mari vanombovhika asi usina chiro unochiona saka ngatisadaro chikuru ukama nelife and saka inja chikumbiro changu chachekuti iwe muningina usaite chinya zvakatotaurika zvakadii zvakataurika chawakuda iwe rubatsiro maprodoms aite sei apera saka kuchenua kwaunoita iwe kuchenua pakati pechii pemhuri anokona mai ato kuchenura ati uri muvhimi iwo asi chandinoziva pakuvhima ukaona uri muvhimi asingamodeuri roko hausi muvhimi unonge uchivhimei pamusoro chamamiri aiwa aenda kukuza ukazi uri muvhimi yes nyaya yekuitika ndeyekuti against yangu nababa vainotanga nhasi I think vakatombofona kuna mudhara wangu namuchemberi wangu pasati paitika zvese kana zvematsaona esakaitika vachiporomisa zvokuti mukazoona mukomana afa kunogumisa zvake nzira yekuti akafa nei ndinenge namuita sei ndinenge namuuraya so nekuya kwakaita nyaya dzese dziketi mwoyo wakadzakandipa ndochibhini izwa tatiendai panzara mocheneswe mese achabatwa nezvipomberwa zvakachadii munoenda pane kutanga moenda pane chipiri moenda kuwechii wechitatu chimboendai panzara mumbotaura kuti after ivo vadaro vamwe vachasvika futi kana matsvagawo kuchiendawo kwenyu mega kuchienda futi asi muchienda muri chii vese musaende 1-1 ndo pane nyaya musaende chii saka chimboendai panzara inini ndandikumbirawo sasekuru vanhu ndandikumbira kuti imhuri ndokutendai mapakutanga kuti mati mhuri inofanira ichibatana vaiti chinhu chimwe chete ndokuti vabude nefinal answer yakanaka ungati vanhu vabatane ndechikumbiro changu nekuti ndizoona ini sasekuru kana vanokubatana vanosanaa tikuti imi sekuru basa renyu imi sekuru ndiro basa renyu chairo rekubatanidza uku neuku saka imi sekuru ndosaka tachitarai kuti vanhu ava mabuda panzara munesa kugara pasi motaura navo mofamba navo zvakadii zvakanaka imi muripo sekuru muchikubatisa because mamuripo pazvakatangira chingorambai muripo kusvikira zvadii zvapera tiri ipapa ndanzwa muchiti vatoda kunobatsirwa panzara patoda kunobatsirwa panzara saka kumbunzo wangu ndewekuti kubatsirwa uku imhandoi urinobatsirwa nayo because inini ndirini paropa rangu handitenderwe kuita tsika chimwe chitendo chandinoona matendo handitenderwe kutsika sekuru regaitite halo order
sekuru imimi panyaya hamuna basa akamazwa kuwapo kwenyu nekusawapo kwenyu hazina basa asi kuti imimi chingowapo kubatsira vanhu ava nekufana noti kuti imimi ndii mamunopumwa munomasiwa mabari wakasekuru dzekwenyu saka garai mabuda yekuti ava vanhu ngavaende vaite chii dzawo dzekusha mavo asi imimi rabai vakaita sei muripo muchivaadvaisa kuti nogai chidai musavasiye chiendai panzi orai sekuti handei panzi endai panzi mozotitororo